Right, hello friends and family. Pane nyaya ndinayo panapa yemusikana uyu ari kutaura kuti handina kana ma feelings nechi nemurume. Saka ndo nyaya ndoda kuti ndione ndedze kuti sei kuiburitsa panapa. Hanzi hello mkoma bombshell. Nyaya yangu ikamira so I will follow the comment section. Nyaya yangu ikamira so kubva ndiri musikana handina ndandisina kana feeling nemurume uye ndaisa mboda kana zvekunyengwa ane murume anenge atondinyenga ndaitoona kunge andijairira kana kuti andidherera ndanga ndisina kana feeling nemurume zvekuti ndakasvika kana pakuona mavideos aye evanhu vakuru asi ndichitomboedzawo kutambisa chinhu changu asi hapana kana chakaita se chakabuda ndine chigumbu and then andisi kuziva kuti ndoita sei nekuti dambudziko iri rakatanga kubvira ndichiri mudiki nengo yangu yaitawo marara pandaiona mavideos evanhu vakuru emurume nemukadzi vachiita bonde mafeelings akanga asipo asi chanyanya kundishungurudza ndechekuti ndainzwa nyatso dzangu kumira pataichinja sevasikana panguva yemasports paye ndakazopedzisira chikoro changu kuSouth Africa. Nyaya iri kuitika ndeyekuti lecturer wangu mukadzi ndiye wandakatanga kudanana naye nekuti kuno kuSouth Africa it's normal kunge uchidanana nemumwe mukadzi ndanga ndine mafeelings nevakadzi saka ndakatanga kudanana nemukadzi uyu ringi. Anditengera engagement ring kudaro ndakaita mistake ndikaposta pa status pari zvino anatete vakundinetsa anatete vakaiona status vakundinetsa kuti ucharorwa rini uye ukuyazobvisirwa rini zvinoita here mukoma bombshell kuti ndiende ndotsvaga murume anonomira semurume wangu ndodzoka hangu ndogara nemukadzi wandikugara naye ndakatoenda kunotamba chiroora kuno kuSouth Africa it's normal ndakatotambirwa semuroora saka handizivi kuti ndoita sei I will follow the comment section dambudziko nderekuti mukadzi wandiri kudanana naye anondichengera anogona kuramba futi kuti ndiwane murume wekuti anozondonimbiririra semurume wangu pakuroorwa ndozodzoka zvangu ndichigara nemurume wangu. Saka right now andisiyo kuti ndodii mukoma bombshell isaiwo pamhepo ndibatsirikane right now I'm confused right nyaya yo man tell us oita sei mwana wewe.